Yamenoganti nzwa zvachinoita Zim reality I Dolos ndichachibatarini chinoti nini haana chaainacho zitakapiwa nini segumba remarara ndinosemwa nini handina wangaudze ndotoudza mimi ndatora nguva inoloda. Right, muri Zimbabwe ndofunga ndine mavideos akasiyana akawanda ndaita vana apostle modalita vachitaura kuti vanobatsira vanhu ende vakabatsira vanhu zvakasiyana. So now ndati ndimbokwanisa tese timboonawo munhu watinoona nemaziso angu achipupuro ega kuti akabatsirwa chii. Saka mukoma wangu microphone ndi 1 saka tinenge tichiita panapa tichiita se tichichinjana tichitambidzana handika tichionesana pane zvandaku ndikubvunzewo mashandiro amakaita nani apostle kuti makambobatsirwa sei uye zvidambudziko renyu ranga riri chii uye but pekutanga ndakanasa kuti munonzani kwamunogara makadii muri Zimbabwe makadii mukoma watofana kudzeni chimunosvara munatonzwike zvakanaka nditi kwaTraimo Mpunga ndogara kuchiwe shoko mazoe uko ndosita rangu testimony yangu yamira yakadai so ndakanga ndiri munhu ainamata chimwe chitendero chandainamata zvino ndaingotsanangurwawo nevanhu ndichingonziwo ndine shavo riri pandiri shavo reuvhimi asi ndaishaya munhu aigona kundisimudzirawo nokuti vandaingoendera vese vaiva neusvinu nokuti vaingoti ndikasvikawo pavariwo aigona kutora zvakanaka zviri pandiri oita zvakewo ndichingotamburawo apo neapo zvino ndakazoti rimwe zuva ndakagara kumba ndakangonzwawo paredhiyo zviri kuna apostle ndambona munono iye anonzi apostle anoita nezvechii ndisandadaro ndakatanga ndafamba kwakawanda ndakaenda kwakawanda zvishuwa ndakafamba zvishuwa ndiri kunyepa ndakafamba asi chakabuda hapana nokuti dambudziko randaifambira inini nderekuti chekutanga ndine maini ndoita zvekuchera goridhe ndine maini yangu inini kumazoe ikoko right zvinoda panapa kuti mimi mukutaurisa saka nyatsosangu panapa indozotara ndichidaidzira ndine maini yangu mazoe ikoko saka dambudziko kapo ndifambe nderekuti pamapangu chaipa ndigereni paita mutsindo yaitika yaitonzwa sekunge panze pane munhu kutofamba mafootsteps so ndobva ndabuda panze ndongora no hapana chinhu ndobva ndaendawo kwandakaenda kune mamwe madzimai akati mungaona pakuitika chiitiko ichi musabude panze nokuti mukabuda panze ndazona maatakwa maafira pamusoro ndakanda kusvika ndosvika kupinzi kabude mumba pangu handina mushonga wandakabata handina kana chikwambo chandakabata asi pamusha wangu ndakutosvika kutobuda panze anytime zvakandinetsa ndikafamba kwakawanda asi handina kuwana rubatsiro ndakazonzwa programu yaapostle pamonalita paredhiyo vanhu vakavabatsirawo ndibva ndafona saka ndakafona zvishuwa ndobva ndaenda ikoko ndikanoona naapostle vakandiitira munamato ndofunga vakangozobata dambudziko rangu iroro vakandiitira muteuro handiti kunyepa muri Zimbabwe mukoma ndiri kunyeperai pamusi wandakaitirwa muteuro naapostle pama pangu pakava nekudzikama kwasati kwamboitika muupenyu hwangu kana noiziye handinazvinozi chii chai uchizotaura iwe uchifamba uchizonzwawo zvainzi chii chiri kuita masteps aya inyaya yekuti mukugarisana mumafamilies umu vanenge hama kune mumwe muri medu isusu anenge akatisumukirei saka ndiye akanotora zvipo ndobva anotora kunoromba zvikwambo saka iye ndiye akanoona manje kuti pane chipo chiri pandiri inini chekushava saka ndiye aituma zvinhu zvake zvichiuya sokuti kurota kwekuenda handisisarote mablessings aigona kuuya mumaoko mangu angu aingovava ndiye aigona kumagamuchira nekuda kwekushirikitwa kwakanga ainawo saka izvi zvainzi zvikwambo zviri kubva kuhama yangu zvichiuya papangu zvichiti nguva yandongorara chete kana nguva yekubika inini ndini ndakada kutobikira zvikwambo izvozvo ndaigona kubhajeta mari yangu pamwedzi ndine vana 3 nemhuri ngiriki ndine mudzimai chikafu che6 US asingakwani kumusha ikoko wandigere chasingakwani ndatozosara mwedzi wopera chikafu chatopera kudhaya zvichinzi mafuta papanenge tusari mafuta mbaka asikagari ino yekuti ndini ndanda kutobikira zvikwambo izvi yaingoti nguva yekubika 6 o'clock zikatokwana chitidze kumanheru waitonzwa mutsindo paitoita senge ichinhu chakanda kwapamba so
tozopamana kuti sound zokuti chii kutonzi mafusi kufamba ukabuda panze even ukatenga tochi yakakura zvinenge auna chawa ndinachandaiona saka ndinda kutobikira zvikwambo zvezvi zvandada kutorarama ndichitoita ndibikira zvikwambo ndikambofambawo kuma machechizi aya ndichipuwa muteuro ndichidii zvaibara kupatsanangura hanzi kuchinzi mune zvamuri kubikira asi kuromba ndandisina kuromba handina mushonga wandinoziva handapanda kabata asi ndanda kutobikira zvikwambo ndozvaitika ndanda kutobikira zvikwambo saka kusvikira ndauya kuna apostol pamusi iwoyo handidi kunyepa ndaitotenga grosari rangu ranga rakutogara handisina iye zvinezvi katoti pari zvinezvi sofa handisina dambudziko zvotenga futi makutokwana aiwa tato kana reitoendera kutokwana nokuti kusiri kuti ndeichinyima mukadzi kuti aiwa iwo madhaundoti aiwa sofa chikafu ndobvunza kuti chikafu chakamira sei chikafu sofa chiripo ndikangowasirawo mari yataingowasira 100 years kutenga chikafu utozoona atotenga kana hembe dzavo pamari iye asi chikafu mbati sikutomboshota saka pamakazoziva imimi kuti mune shave rekushava makaita sei kuti zvitange kufambirai ini pandakaziva pakutanga ndakaendawo kune dzimwe chechi ndobva nditi ndinoshava rekushava tsvagai mwana kwanisa kugadzirai ndoda kugadzira mune zvakanaka ndofunga ndakatsvaga ndikashayiwa nokuti vazhinji vandaingoenda vese vaitonodi pane kunonzi kutsipika kunoitwa navanhu vaya vemweya vaya nokuti munhu upenyu wangu godhi ranga risabatike even mari chaiva ingasatenderere mulife mangu ndasina zvekuita zvakasunga saka ndaingoti ndikaendawo kumaprofita aya anonoona kuzi anzi muprofita kana achikushandira anoshandisa ngirozi yako kuti agone kuziva masecrets ako anotanga kukumbirira ngirozi yako kuti ndoitauri nemusoro wemagora aya vaya anotanga kukumbirira kungirozi yako ndo inochakuudza iwo kuti uyu anoda musoro rakati saka muprofita aya kuna kunoona zviri pandiri obva hama yakunozvigamuchira mbazvisipika saka ndakatenderera kwakawanda pange Zimbabwe ndakatenderera Zimbabwe yakakura ndakaenda muprofita akawanda asi pandakazoenda kunanga muna kumbosvika wewe nekuda kwedambudziko ngoma handiti kunyeverai kun'anga ndakaenda ndingangoti muZimbabwe muno n'anga dzandisingazivi ni shoma shoma ndo dzandisingazivi dzakawanda ndinoziva dzine mbiri dzacho noda ingoti kangunza naye kazhinji ndinowanzoteerera National FM kana Radio Zimbabwe ndo yandinowanzoteerera watowangonzwa senyanganyowani nyanganyowani ndaenda ikoko mari ndaingobudisa mari ndaitengesa mombe ndo ndaenda kun'anga asi hakuna chakabuda zvaitowedzera ndo zvaiitika asi ndakazonzwawo program paredio yaapostol ngati arikaendende kuapostol ndichingosvika chete kuapostol kamba sonobata dare rangu ndisina kuvaudza handina chandakavataurira kana hwani wangosikubata dare rangu kumaini kukazodii saka maini iri kufamba sei zvekuti izvizvi hapana ndokona kutongopondete zvimadhora zvamai ndakatotenga traki ndadovaka imba yangu ini sofa handiti kunyepa zvangu ndatoona vashandi pamene pangu patozara vashandi sofa aiwa ndakuti sofa bhozi dambudziko ranga ripo ndiri kuti ndaiti ndikachera matombo pana pazhinji kana munhu chiza chikorokoza ndongoita zvikunzwa ndi from afar notukachera mugodhi kwedu takavadzinga kumazuva kana even vanotoziva ndoza kuti takavadzinga takarova takadandanisa takavadzinga saka tikachera matombo so wotoona godhi ndotoona mudombo asi wakuenda pachigayo kunogayisa matombo aya godhi wanga wasarwani nawo yekuti vanhu vaya vanga vane ushiriro wanga wakaita ushavire uvhimirire rengi ranga rakashandurwa here vachinotora zvandinoshava zvisimbo vaita zvavo zvaiitika ipapo saka ndasingaoni zvagodhi randachirariri saka kubva pandaipiwa mutero naapostol handiti kunyepa vanhu vamwari yandaona ndo yandinonobata sofa pamaini pangu paane machanges akakura zvokuti dai munosvika pamaini pangu manoona zviripo background mishini yese yemining sofa inonzi mishini yekumaina yese pasi ndakatenga ndega handina kandibatsira asi kubva zvandaienda kwaapostol saka manake tisatombosvika ikoko imbosvika hamutobva makatozara bozi tofana tiratidze vanhuka kuti zvaitara zvandizvo zvirapa izvi saka tasvika aiwa tichatara naapostol even iwe tichatara newe intombeta sei tozombosvika kumazoe toona kuti zvakaita sei zvakamira sei apostol nyaya idzi kutowa nemukomana nyaya dzinototyisa dzinofundudza ndisingatasei kuti zvakadai zviripo ngatiyanzaibikira zvinhu zvekunzwa mutsindo ese saka hai pakaipa ameno pane zvimwe zvatingataura tisatavhara hedu show yedu yanhasi kana pane zvimwe zvatakanganawo pane zvimwe zvatakangana zvakuda kuzviziva munongosendera
nokutisendera ma-questions acho kamene zvamunozoziya kuti zvakazofamba sei akaita sei. I think pane zvimwe zvamuda kuzoziyawo ndokuda kuzongodisendera mameseji namba dzangu dziri pascreen 0774045235 then kana pane mamwe matopics amuda tizodiscussa naapostle munongotibata futi panamba dziri pascreen idzodzo. Kana pane anything zvamuda tizodiscussa naapostle mondibata panamba dziri pascreen. Namba dzaapostle ndonamba dzanga tisongesa futi pascreen mamuchikodziona. Uyezve mukoma nyamataura inyaya inotyisa, nyaya inoshamisa. Ndasinganziri zvakadaro zvikuitika munyika yeZimbabwe kuti patonzwa mutsindo panze uchitobika chikafu chisinganzwisisi kuti chikafu chikupera sei zvikufamba sei. At least ndasangana nemunhu wacho akasangana nedambudziko iroro akakwanisa kuona akawana rubatsiro. Nekuti kune mumwe matambudziko akasiyana siyana ari kunzoko yavanhu vari kuda help, same help iyoyo yawakawanawo iwewe. Wakuzati zvinoitika umwe wakundoza hope vachiti haake tichingomire nguva yekufa, but vanogona kuzoona kuti unonge waita akukwanisa kuya pakamera ukati vanhu vazhinji vanonyara, vamwe vanotya, vamwe vanoita sei, but art the whole idea ndekuti kana pachinge paine mwana matambudziko vari kushandiswa ite sei vakwanisa kubatsirikana zviende kumberi. Vanoda kutenga mudara nenguva yenyu. Apostle Amema, muchine zvimwe zvekutaurira? Ndoda kungotaura chetongozadzikisa ndichiti nyaya yavari kutaura yekuti kwavaifamba kune vaitoona chipo chiri mavari wobva watodii uvavhara. Handiti pana vamwe futi baba, handiti wakatomboenda kwawakaenda. Chinhu chandoda kungotaura ndechekuti regai nditaurire mhuri yeZimbabwe kuti ziva kuti hakuna munhu angakugadzire chipo cheupenyu hwako iwewe kuti unobudirira for free achiumburuka kana mumavhu machidini okuti inini ndoita mahara inini. Handiti ingotenga kakati uye nako. Handiti baba ivo vakangonzi uya nemakwini. Handiti $, US makwini akasiyana siyana $, US. Handiti hawana kutozonda kutotorerwa kwawakutoitirwa ikoko. Handiti then munhu wonzi iwewe uri kugadzirwa chipo cheupenyu hwako nemunhu. Vanhu tisade zvinhu zvemahara stereki. Muzivo kuti pakuda zvinhu zvemahara stereki paya paya ndo pakutosarenda upenyu hwako kwaunenge uchiita sei uchiita ikoko. Handiti uonawo wega rizina wega kuti chipo changu kaichi cheupenyu hwangu ndobva ndanzi mahara free of charge. What is going on? Chii chiri kumboitika? Handiti beta hako unzikana kuti uya $100. Handiti uya $50 tidai mena matitira kugadzira uya $200. Handiti ndokuti unozveshuwa ndiri kugadzirwa chipo. Handiti not kuti unzi free uyako. Musanyeberwe noupenyu hwatiri kurarama. Even kudhara chaiko kwainzi kwacho mahara vanhu vaya vainzi vaizotenda ende vaitenda zveshuwa. Vanhu vacho kudhara, vanhu vokudhara vakanga vari honest, waitenda. Vamwe ndivo vaishanda muminda yevanhu vanenge vachivabatsira. Handiti kuti handina hangu chekukupai but ndipei basa rekuti nditi. Vamwe vainotema huni, vamwe vaishanda kuminda yevanhu ivavo. Hapana chinhu chainzi free. Hakuna zvakadaro. Vamwe vaitora mombe dzavo, handiti wachienda nazvo kumunhu anenge achibatsira. Even in the Bible hanzi usapinde vanhu muimba yaMwari usina chawakabata muBible macho. But muona kuti vanhu vanoda kuchinja zvinhu kuti aiwa chinoitika ndechekuti manje maprofita nenyanga idzodzi manje vanorombesawo uwana kuti alright uyai mahara. Handiti asi anenge aiziva zvaanenge achida kuita. Ndo pari kutorerwa vanhu zvipo ipapo. Saka you have to be very careful. Zvinosiririsa zvinhu zviri kuitwa mukati mune vanhu imomo. Alright. Muri yeZimbabwe ndofunga manzo zvikutaurwa naapostle kutaura kuti hakuna chinhu chemahara, hakuna chando chemahara. Uzvibvunze, be careful. Saka guys, isusu tataura zvakawanda pana apostle zvakavari kufuka kana kuwarira. Inoda kutendewo nenguva yenyamantipa chibaba
Akuti and I will pull kumaini shamba shongo kufambira yo, and I wish one day kuzosvika kumaini kwenyu ndozombo bveko kundira bato disingilangu. Thank you Murume Zimbabwe. Thanks Murume Zimbabwe. Thanks for supporting Zim Reality ITV. Thanks for watching. Don't forget to subscribe to Zim Reality ITV so that anytime but no upload something brand new munowana notification osvika kufoni kwako. Always remember, fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth. Dipei mwenje